Aiwa, nchida kutendai muri Zimbabwe nekuda kwesupport yese yamunotipa pano paSaint TV. Basa richienda mberi, chida kuramba nchitenda nekuda kutsigira kwamunoita maprograms edu. Mwari wekudenga varamba vachikuitirai zvakanaka, varamba vachikupfudzai mberi. Ndichida kungotenda vanosapota nekusponsor maprograms edu. Anditi izvo hatina kampani, hatina organization. Aiwa, zvinotoitwa nemi vanenge vatoona saizvozvi ndo vanobva vati aiwa isusu toda kuti tinge tino supporta nenzira iyi. Handiti pazuva ranhasi tadzoka zvakare kuno kuEpworth kuzoona mai ano naanotipa ishe. Handiti mai ano munofara here? Tinosimba. Kwakadii kuno? Kuno kuri bho. Vari sei sisi? Asisi vari bho zvavo. Handiti vari kukura? Asisi vari kukura. Handiti vane mwedzi mingani? Sisi vane 5 months. Dzatosvika 5 here apa? Dzatosvika 5, varosvika 6 musi wa 11. Aiwa, totenda Mwari. So aiwa sisi ndofunga muri ngoona vari kukura, Mwari vachivachengeta. Handiti mai ano nhasi tadzoka zvakare. Handiti tadzoka tina mukoma anonzi mukoma Augustine vane mapartners wavo vakakuonai vakabva vatituma vakati endai munombopawo mai ano kagrosari kari panapa. Ameno mungada kuti kudii kwavari? Ngotenda zvikuru nemufaro tamaita basa matirangarirawo Mwari akukomborera kuwedzere kumatapu dzawo. Handiti mai ano makati moda kuita business hazvisa zvabuda, but nderi business ramakati moda kuita? Ndokona kuchengeta huku na kutengesa musika, ndinongohodhawo ndichitengesawo musika. Muchingodaro muchitochengeta mwana. Handiti kozotiwo panapa pamugere zviri kufamba sei? Pari seiwo muri kubhadhara here kana kuti chii chiri ku? Aiwa, panapa handisi kubhadhara, ndiri kugarawo zvangu semwana pano. Aiwa, tinotenda, toda kutenda mai Shume. Handiti vari kuramba vachingoita chinhu chakanaka. So hama dzangu vanoda kubatana namai ano, namba dzenyu dzinoti imi hamuziva phone number? Phone number dzamai ano edzo dzataisa pascreen ndo phone number dzamai ano. Muikreme namba dzenyu. Handiti vavhunduka ndavajuma maona kavabva vastika. So aiwa, toda kutenda vanoda kusapota mai ano. Keep on supporting her. Ngatirambe iti honai mwana ari kutokura. Haunzwa kufara here kana une zvawakamboitira ano? Haunzwa kufara here ano achikura kudaizvo? Hati unonzwa kufara, ratova bhebhi. Mai tinoita kutotaurawo zvekutoti ano akucreshi, akutoenda kuchikoro. Mazuva anofamba, Mwari ari mubatsiri, ari muchengeti. Aiwa, thank you so much. Ndichida kungokurudzira hama dzangu kuti ngatirambe tingosupporta. Let's share this video, let's like, let's comment, let's say something positive. Mwari wekudenga achitiitira zvakanaka. From Uncle Saint anotipa ishe namama wake. For now it's much love and God bless. Goodbye.